Wazwa. Asi kana watopinzwa kuti vona ava vanofanira kunge aripo. Aiwa ndini toda asharuka emene mene vanogara pashi he. Kana ndochifemba asharuka yani iwe hausi uchavhunza he. Kutobvunza kwako he wewe inenge yanda. Vayani vochivhunza munodei pane ena iwe wochizotanga wozoteera kubvunza iwe. Vatori kuna asharuka akona ari muno. Saka aiti apa hapo ndo baati zati hai andita atumufemberi muno ari mumhatso makepi. Oho. Ngaashande munhu akapodzi. Ngaashande munhu apodzi zvega. Ndineza zvindineza ndati kana ndiri ini ndichishaishira ndini ndinotwara zvakawanda ndini nehe waka une ndaa nemuntu wazwa here ndati iwo chero anani nani ari wemumuzi wazvizwa haakoni kurwadza iyena ndinorwadza ndini ndini ndinotwarana neanenge akatamika eshe wazvizwa ndini ndinokona kumusidzira chero waunoti haudakariri chero wakaata muzi ndangozvikungana nekuti neniwo ndakatamika kungoguma nekutoguma iwe ndakutsundura Wafana kubonga rona iro. Sekuru nekutaura kuti pamwaita kuti ndikazvisunhura ndikarapa mwana uyu hamuchazombozvizwi futi. Ipapo ticharamba tichipateerera kana mwadaro munenge mwagona. Toda kuzwa kuti chirwere chemwana uyu chatopera. Ah, izvi zvatsonga, ona dhichi rakona ratsonga. Nabaya dhichi rakati. Hapana guru riya here? Ririyo mani. Raive plastic pane rakati kure kudarika. Taurawo murwere. Uri kuzvizwa here? Tiri kuzvizwa handiti vanga vechiti here tinoda kuzobudisa rina dhodha rakona ndiro rataitoda kuti ribude zviri panekuti ndini kurwara makore awanda munhu eirwara urwere ahuperi ukaona totoungana handina kutopora norwara chizwa chandinokubvire mzukuru mhm. Izwa randinokubhuira. Rona munikazi ungamudakarira zve. Ndinokubhuira. Chero ungamubata, unoreketa kana kusareketa, asi chandinokubhuira ndichona chokuti inini ndini ndinotoshaishidzire muntu kana aifanira kuita mudzimu mumuzi wati wazvizwa haangakoni kuzoisa mudzimu mumuzi ngendaa yei Nemvura dzaanotora Mvura idzi dzinodzoiswa mu Ah, ah. Wazvizwa? Unondizwa? Nokuti kana ndikanesana ndiwe, iwewo ndine ndinewe. Chero ukahamba, chero ukaenda kuri, chero ukada kudini, wazvizwa? Chaunongozwa ndechekuti ndaa yabva pokuti. Ndipo patinenge taduka pomene mene. Wati wazvizwa? Asi taduka pona apapo. Mushando wakona uri kuizwa, uri kuizwa ndianani? Ndini ndinoreketa ngendaa yekuti ndinoziva kuti ndini ndozvikona. Mazwa, ndati mitombo yakona haina kutorwa yekushata, yakanga iri yekunasire muzi. Hatizi kupedzerana peyani, wazwa? Hatizi kupedzerana pona apapo pakuzoti ini ndaguma pamuzi, hona mutorwa mene mene ndo wakuema sedhodha pamuzi. Ndopaati ndaka Dora ndakubhuyira. Yena wabvuma kuti ndaipapo ndashaisha ndatomuzwa. Wazwa iwo wakona uwo uchida kuhlamburika. Atomona mbuti wandobhuya. Samanyasha handiti pane kwete zvidoko zvinenge zvida kunetsa mumusha handitika vakamira ivo handitika dzepute dzinenge dzati ngatiende kupi Katende iyoyo ndo mufananidzo wekutaurwa chabuda musha mumusabata tungamidza kumberi Musaneseka adzukuru, mazvizwa? Imwi wamene mene moda musharuka wamene kuti ureketa ndiyena. Mazvizwa? Nasirirai zvemuzi zvakona. Kudaidzira hama dzakona pamuzi pakona. Mazvizwa? Moni kudase kudaidzira komene mene. Asi chokutanga kuambidza ndechekuti ini ngandiduke. Mazvizwa? Ngandiduke mumuzimo. Ndokuti yena Mwaduke mumuzi zvozodini? Asi tisati taenda kuretu, imwimwi vanhu vese imwimwi, nhaurwa dziri kutaurwa apa pane akambodzizwa here apa? Yema. Inini handina kumbodzizwa. Chendinozwa ngechekuti hai ndine mhepo yechirume mukwambo uri pamiri pangu. Unova ari murume watete ava ndowandaifungidzira kuti uchabuda. Opanda vana vakona vari muno kuti iwe wakauya sei paropa rangu. Mazwiro aaita saka Nekuti kweshe kwandaenda kunongobuda. ndingarapiwa ndisina kuzwe kujeka Ini ndandina kumbozwa kuti mukwambo kana kuti ndiani. Ndaingozwa kuti pane mhepo yechirume iri mukati mwemusha inokuperekedzwa kooripa. Kana muchireketa Zvasiyana kuti imwimwi vakona mazvizwa ndati inini ndichihamba mazvizwa here musaneseka nezvona zvamunobhuya mazvizwa haangakoni kubatwa nekuti ini ndini ndinei hati mazvizwa here Ndimwi munohamba inini nemukwambo. ni kana ndiri ni ndinoite zveshe ndinotuka pamuzi nemuntu ndati ndoye kuhama kungazi yakona mazvizwa here muri kupungeya ndiri kubhuira chokufishire Alright, hatazvizwa sekuru chirapai chatamudakarira chamwataura Mwene zvese takutopedza nguva urwere huri pamwana zvikapera Oho. Zvinofana totaridza zvega kuti ava anodzokera kumba kana anga achinzi adzokere kumba anonzi anodii Dzokera. ndozvamunoshana kunyanya kuchema zvokunzi wacho zvakazodai takatamba zvakadai Ona zvawabhuya aenda zozvizwa. Kutonga zvizwa. Ungasurwara zvauri kuita. Anditi andatobuda somumhatso mako. Ndati kana ndabhuya ndiwe ndichikubhuira kuti enaye ndizvona haakoni kuoneka ngendaa yekuti mwamunhu dhodha rakona ndine ndinaro kumushana wazvizwa handingagari pashi ngekuti ndadzikwe pamuzi ndinobuda teshe ema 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 ndabhuya Tambotsvukanika. Chirega ndikubhuire zvokuisa. Wazvizwa? Uchigeza ndizvona usati waisunga, usati waisa muna. Unotore mapundo akona. Wokanda muna umo. Woona mundu wemene mene unonanga payani pandabhuya payani. Waona pandani ndichikhombidza anda. Onanga pomene mene kunasira kudai. Munyu wakona ndokuwanda wekuti unomuzwa uchipinda ngemunyama ngepasine kunge ndinge paitwa zvapaizwa. Panofanira kudaira kumene. Oho, handazvizwa. Wazvizwa? Asi bata henaiti haichashandi haichashanda. Inochizwa. Haichaite haichatsvake Mazana haasi kuzokwana. Haiwa Haiwa kuramba nderisika. Kunga zvisati zva ndiro tabata kuti pane naiti here pane naiti here. Eh saka mouya zvozvi hai mazana haasi kukwana. Dzanda dzanda muchidhumbu. Wazvizwa? Unoita chindo uchimwa uchimwa. Wazvizwa? Ukamwa mazuva ako anosvike mashanu. Wazvizwa? Zvohamba. Wazvizwa? Chondochiza ndechekuti ukati yaiya chandabhuya cheshe wazvizwa wochiita ngenjira yemene mene wazvizwa zveshe zvinohamba Ndiri kutosiya iwo vamwe vasibati zviso tizoona kuti zvinobudira zvepapi. Ndinonyora. Muna mapusha kutora manyora ndi. Ehe. Unoda naye kuwanda Eh, unoda kuwanda eh, ponapo eh, apapo. bora unaita wazvizwa Oho. nzinde yomutekeni vanosvika kuvanganani ngokuti vatogara pane varipo vamweni ava vatokwana ndovavaida mimwe vanosvika vangadai ngokuti apa tiri kushanda zvokurwarirana wotoita senge uyu haasati atoroorwa kana kuti akaroorwa Asina asati ane ana, mwana eh. muri kuona unotoita senge dambudziko racho rikutoita kuti asaita usaneseka vana iwe usaneseka usanipe mushando Dambudziko raitika kudanangana ika ngekuti mwana waiteera Oda vana here mabasa tazomisa vakuchida vana here futi Eya. ndoshona yakubviwa. Asi already Saka chashaishika apa chibhuya. Toti imwimwi semaonero enyu angasvike kuanganai vana ngokuti dambudziko harisi rokuti hapana vanhu. Anganai anotsvagwa ngemunikazi peyani. Iwepo uripopo chero chibereka uri dhodha iwe. Unotoziva ana unodakarira iwe. Inobvunza woenda unobvunza ari kuseri kwemhatso kuti ana andingada anganai. Haa tazvizwa unoda vana mwana uyu asi Kana ena ari ano adakarira unoziva anoda. Chakangonaka ngechekuti iwe ukanasirwe ana apa apa ngatichiti ho apa shona yavari kutaura ngeyekuti zvandaita apa ndapedza nazvo zvekutoti enyada ana anga anai zvawo anochiita. Asi mubvunzo wacho wanga wakatoita senge hapatorina vana. Wanga wakanaka. Watoita senge hapana kuti unoda vana here. Oh, vati unoda ana here. Inyaya yekuti ndairamba ndechigeza zuva ngezuva. Ndiramba ndichigeza saka pamweni unofunga kuti hai nyoka yatovhara. Dzimwe mubvunzo kudzoenda here? Hadzichaiti. Dzina mazano kuberidza. Chizwa chandinoda kubhuira. Mitombo yane ndichida inonasire muntu wazvizwa kuti zvihambe kwete kuti ndokuti ute ana wazvizwa chinoita ana ndochiziva wazvizwa kuti dhodha ozi dhodha rinoita ana. Ya sekuru tazvizwa yana yadarika ngatendei mberi. Aiwa ndanaka yaiya pane zva ukayanya zviyani unoemere zvimweni zviya mazvizwa eya inini ndiri ndiri nyanga asi chandinobhuya munosvika uchiyaiya chese mazvizwa Ndaringiza. Atizotombozobvunza kuti ndisekuru ana mombokusekuru ana ani? Majombo. Chizwa. Munoda here kuti ndibhuye kana kuti muri kungo iza kuti ndirekete? Chizwa yacho ndobhuya zvine. Mazvizwa? Taone ndini ndandichinasira mazvizwa. Yena ndamupe mushando wokuningisa ngemadziso. Mazvizwa? Chineza kudai munoziva kuti yena muntu anasirwa unondozvitsvaga kune amweni asingazinda. Handizvona? Hakune muntu unozenda unozi achibhebhetesha. Mazvizwa? Kana ukaite zviro zvokuti unozenda hauna chaunozviziva beni. Mazvizwa? Ndiri kubhuira izvi. Une dambudziko rona unobhuya asi mumizi ndichipinda zviyani ndine ndichiningisa zveshe andi kana ndiri pamuntu ndoningisa mazvizwa eh ndoningisa asi ine ndichitoningisa ndoona kuti oh. Eria. Eria nani kana musingazivi senemu dangani zvinobatsira. Eh, ndozvandaikumbira kuti Eria. Ndati Eria ose zvimwe zvakona zvine zvane nezvingezi ngezi mazvizwa ndatobuya chingezi tinozoti Eria chingezi ndi Eria. Ndinobhuya nani adodori ana adoko eya saka teikumbira kupangwa kuti zvinonetsa tizvijekeserwe. Chizwa zvandobhuya pana unorizwa randobhuya pano Bhuyai. Wazwa wazwa zina rimwe randambodaidza radhodha. Hapana ramwabhuya mwandoti dhodha hapana zita ramwabhuya mwandoti dhodha. Ndadaidza kuti Mwadaidza ndati Peter. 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 Ndati ndambodaidzira kuti Peter. Wazvizwa? Chandinoisa zvinezvi ndikapinda mumuzi mandapinda ndikagara wazwa mumuzi mona umomo ndinogara ndine ndinoyaiya wazwa ndiri pamuzi peantu chero ukaguma pamuzi peantu ukagara mazuva mairi unenge wakutoziyawo vantu ari pamuzi Eh, unenge utoziya unokorera kuziya chizwa ndinobhuya ngenyi kune unoti eh, ngenyi eh, mwakuyondayonda ngenyi mwakuyondayonda ati mazvizwa eya. Akureketa dai kuri kuti ndichapona ndichapona ndichaita zvangu zviyani wati wazvizwa ndichakanda kudai wazvizwa eya ndinge ndichitoita zvekudhaya zvimene mene wazvizwa asi chanoda kubhuira ndochinoponese ngazi yako wazvizwa chokuti chon chakona chandinotwara tichihamba hinezvi chero mukandinesa hinezvi chendine ndichidakarira ndechekuti iwo usazoite zvokunoti anamati kwese zvanesa iwo wopuwe zvimwe zviro zvokuti ndoduka pamuzi pakona zvinonesa ndinoonda ngazi yako wazvizwa ndikagara panoone ngazi yako ndashaishai kwainonga ndichiti ini ndiri mumuzi mangu ini mozounze mvura mondirasira ndonga ndoteere kungazi yako yekuti zvobudire iyoyo ndinoende kumweni kune ngazi yako iyo wazvizwa ndinoyonda nende kune umweni ndondogara kona iyoyo Sekuru sese akumbobvunza ngendaa yei musingaendi kune vana vene ngazi iyo makafanana nayo mushonga. Mumuzi mandee ndiri muno ndo mune muri mengazi mazvizwa asi wandinoningisawo mene mene une ndaa ndiani wachaya nowachaiwa asi munofanira kuenda kune ngazi yacho yemene mene wachaya umwe ndiani ngazi yakewo andombobvunza ina wabvunza wachaya ndiye une ndaa ndati wachaya umwe ndianani asi chinonetsa sekuru mari ngechekuti munonga mwotorwadzisa awani haazvizii two haana ngazi iyoyo kudai maichaya vana vake avava ngototi iyo tikatobvunza vana vacho havatoizii nhau yamuri kutotaura havatoizi nguva imweni ndiwo vanotogona kuunganidze mari yekutouya kukuripa imimi vana vemunhu wamaipanana naye mushonga uya wamusina kupedzerana naye vana vacho ndivo vanofanirwa kuchitsvaka tsvaka wouya vodini inosiya iya to waswa ndati ndandichiri pakuchaya peyani kuti kana wachaya handizvo mm. wachaya muntu kudai oh, wawachaya wakona unoona kuti uri kuchaya ndeuyu waswa mm. ndiye yona ari kuda kuti ndiduke pamuza wazwa uri kundidzinga ndiye nani ndiye no asi dai kuri kuti ko zvona zvona izvozvo zvinoemererwa ngemwana wazvizwa achindidzinga naye hino handiyo ndiyena nekuti mumuzi makona ndoma ne ndiri makare ndoramba ndichiende kuri wona wandidzinge pamuzi apo usandidzinga kana usingadi ndasiyana ndini wazwa kuti tsuneiwo muchitaure zvinoda mumwoyo menyu mukande ndoiziya dokora akugadzikiri pamuri Ngaidzokera apo painge irapo ndiro right sorry hanyu ndinoitisa izvi handisi kungoitisaro handindizvo asi ndinovimba kuti handi takatodai tine tichitarisa kuti tisu tisu handizvo mm. vari ndinoda kuti mese munoteererana torai umwe noumwe unongotaurawo vanoteerera vanoteerera kumashure kwababa handiti ka mese mongononga muchiita zvavaita izvi vatogona vese havana nhoroondo dzakawanda vaita chirungu vese ndavakuda tumwe nomwe abate wese imo pana chakashata Ana atete. Tambozwa kuti order yacho Ah, ah. chingoita handiti? Aifanira zvemachita kuteerana kwenyu. Ndatoema. Akanaka. Ndichachiteedzera sekuru. Sekuru, pane mubvunzo, pane chikumbiro chada kuda kutokumbirawo kwamuri. Tina amweni ana asiri asiri mumadzimba, toda kuti apindewo mumadzimba mwawo, adzokere mudzimba dzawo. Una akundawo. Asiri pana. Asiri panapa eya. Oho, mabhuya zvona izvozvo. Mazvizwa? Hino ini ndabhuya randabhuya riyani. Wazvizwa chidzukuru? Ndati ukazwa wakuchibata kuti a kune dhodha rinobvira apa kana kuti ndingi unobvira pona pendiri kana kuti uri kuhamba ngenjira iyi. Hai, ini ndakubhuira rokuduka. Wazvizwa? Ndati ndakubhuira ri Kuduka. Ndinoona unobhuya no rokuti ini ndinoamba ndine ndichiamba ndichiita zvokugeza wazvizwa ukaona wazvipinda wazvizwa ndaduka ini ukazvipinda iwo hai kubvira kuti ndafisha wazvizwa asi ndaduka ndini hauna chaunoita kuona wazvizwa amweni ako mumbuti ndakupai mamuona mazvizwa unoda kuhlamburika mumbuti ndiona Saka asi pana asiri mumhatso. Zvinoita zvandaiza izvi kugeza kuhope makumbo akona wobvepo chipande chakona wotsvaga pokuchibvisa womene wazvizwa Zvino zvinoita here kuti vana vasipo vasiri mumamusha mai akona voitwa kuona zvohamba zvakanaka. Uri kukotokera unota kuti ndaya inezwe neumwe ndiyoda kupinda kuti mai aende korapisa ana eanhu hazviiti kwai koda kupindawo zvakaita zvaizwa apa kuti vatore mvura Dai aripo, dai anga aripo. Anobhuya zvekuti vona zve baba akona ndo Wati vanoita. mai mudzukuru kana mane madhodha akona mutombo wayo ungaita kubhuirwa here Haachabhuirwi. hapana muntu weshe aona ngemadziso Saka nditorawo muti wacho una uwo unongonotora unongotora ndiwo wazvizwa wotogeza wona makumwa kana wangodakarira unawo wotohlongasa ngemumbuti wako watobeza wazvizwa izvo zvona ngazviizwe unotorawo muti ndati nyamashi ndakubhuya mushana wako bhadhara painenge ndingangane mahala Handiti kuko kushande mhuri yako here mutongo akuzozi kutora izvi Vanogara mvura kazhinji. Hatotora. Unoda vanoda mvura. Hapana buda. Iripo. Ndaona kuti makapo ndo anenge achida dzakaba dzakasviba kutopa sekuru Achiriona here sekuru kana zvazvimo. Mambo Jesu. Ndatoema. Akanaka. Ndichazviteedzera sekuru. Sekuru, pane mubvunzo, pane chikumbiro chadaida kuda kutokumbirawo kwamuri. Tina amweni ana asiri asiri madzimba, toda kuti apindewo mumadzimba mwawo, adzokere mudzimba dzawo. Una akundawo. Asiri pana? Asiri panapa eya. Oho, mabhuya zvona izvozvo. Mazvizwa? Hino ini ndabhuya randabhuya riyani. Wazvizwa chidzukuru? Ndati ukazwa wakuchibata kuti a kune dhodha rinobvira apa kana kuti ndingi unobvira pona pendiri kana kuti uri kuhamba ngenjira iyi. Hai, ini ndakubhuira rokuduka. Wazvizwa? Ndani ndakubhuira ri? Kuduka. Ndinoona unobhuya no rokuti ini ndinoamba ndine ndichiamba ndichiita zvokugeza. Wazvizwa? Ukaona wazvipinda. Wazvizwa? Ndaduka ini. Ukazvipinda iwo. Hai. Zive kuti ndafisha. Wazvizwa? Asi ndaduka ndini. Hauna chaunoita kuona. Wazvizwa? Amweni ako mumbuti ndakupa mamuona. Wazvizwa? Unoda kuhlamburika mumbuti ndiona. Saka asi pana asiri kumhatso. Zvandaiza izvi kugeza kuhope makumbo akona wobvepo chipande chakona wotsvaga pokuchibvisa womene wazvizwa. Zvino zvinoita here kuti vana vasipo vasiri mumamusha mai akona voitwa vona zvohamba zvakanaka. Uri kukotokera unota kuti ndaya inezwe neumwe ndiyoda kupinda. Kuti mai aende korapisa ana eanhu hazviiti kwai koda kupindawo zvakaita zvaizwa apa kuti vatore mvura Dai aripo, dai nga aripo. Anobhuya zvekuti vona zve baba akona ndo Wati vanoita. mai mudzukuru kana vamane madhodha akona mutombo wayo ungaita kubhuirwa here? Haachabhuirwi. Hapana muntu weshe aona ngemadziso. Saka nditorawo muti wacho una uwo. Unongonotora. Unongotora ndiwo. Wazvizwa? Wotogeza, wona makumwa kana wangodakarira ona. Wotohlongasa ngemumbuti wako. Watopedza. Wazvizwa? Izvo zvona ngazviizwe. Kana unotorawo muti. Ndati nyamashi, ndakubhuira. Mushana wako. Handiti kuko kushande mhuri yako here muchonga Akuzozi kutora izvi nezvi. Vanogare mvura pazvino. Hatotora. Unoda vanoda mvura. Panobuda. Iripo. Ndaona kuti makapo ndo anenge achida dzekhabati dzakasviba. Kutopa. Sekuru. Ndakachiriona here sekuru kana zvazvino. Mambo Jesu. Rinosvika bhaketi. Zvinhu zvinotaura izvi. Sechi. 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 Pega zvakanaka. Buya. Taura Munhu unotaura. Taura chizwe usatipedzera nguva yedu. Apedo. Totora vanhu vanokuzvinetsa pana. Nda. Munhu arekete. Unoenda pana munhu. Oh oh oh, hino pana apa. Bhata stick tikaina zvikadai. Kutambudzika so but munoona mweida kunyepera ungati painga pane zvamunobudirwa. Handidi muntu unoshaishira ndichiza ndochitogara pashi. Ndochitogara pashi. Vana ndikukombidza zvino. Mobatsirana nazvo sekuru aripo. Mubvunze baba. Heda heda ikoko zorodza urima vavaya Ndakazwa zvakamboitika zvekwasabwa mutape. Zvezvo tovhiringa program. Havasi kuverenga, vari kufundiswa kuzoita, asi avandi munoona kuti pane ngirozi haisi mudzimu. Munova hamusi mekufundisa ndekugadzirisa zviro. Avatauri nemudzimu mavanoti vachitaura semudzimu. Eria sechi eria maida chiwa chevaaroni ingirozi yokugeza nyora pamunhu. Murume uyu akubatsirana neava. Handimaona vachifundiswa zvokuti vabve vazovaita zvavanoita. Ndochida kureketa chinonasire muntu. Mazvizwa? Mawanzawo madrama acho. Ndoda kureketa chinonasira vantu. Taurai tizwe sekuru. Ndinozoreketa ndakufanana. Takatoyaiya izvi hatitozviyerekiri. Waona waona zvandamukombedza yeshe azviona. Mazvizwa? Ino Munhu wairwara musade Mune night. kutoutano ngoti. Mune night here? Pano ne night we. Tete kukombidza kungamba kukombidza. Mune night. Kwai bvunzai mbuya kwai mune night. Hapana night pa. Hombe yakare yakandifema. Haiwa ingaende Ah, tinozotengwa imweni, tozotenga imwe. Chizwa zvondobhuya inezvo. Ndanyi moto. Kutsvaga munyu wokuwanda, munyu wokuwanda wemene mene ngemukaka wakona, wazvizwa? Wotanga pazwa ngenaiti, wobvisa dzeshe uri pouri, wazvizwa? Waona muntu wemene mene unonasira kubve musoro romene mene, wazvizwa? Wochitsvaga yekutsuka. Tambo yemene mene. Mazvizwa? Ana. Unayo here yakhona yekutsuka yakhona? Ndinokunetsa sorry. Kana pane ndiri futi last. Ndinoimba kuti shona yandanzwa pano muchitaura ndanzwa kuti zvemuno makatopedza kutaurira handizvo ini asi ine ndine zvangu zvandoda kuita ndichakubatisa umwe naumwe changubatawo achisapa anotaura nechomoyo ini handiri kuva chadii zvaanga achitaura handiti ndizvo handidi kuzvinzwa ndingobata kwachisa mundiro imomo ataisa imomo ataura nazvo Pandotsvaka plastic. Wazwa? Unozwa wakaita here? Sezvozvo. Ukazochona chokuzodai ukati hai itai kusiya mapedza. Wakada sezvawakaita zvino. Wazvizwa? Hino ndoda mubvangazi wokuti ndoona rako risashata, risashatira ngamwe. Ndiyo nangazi yoga. Ndoda amweni akona ndinotoanasira mweshe. Ndoda dhichi rokuteya makumbo. Ichi nemutsvairo wakona wazwa here? Newe ndotomukunasira wotohlamburika ruminda wazwa kushata kwakona wanga wandishatira iwowo hanti waguma kuti saka nairiyo ndaa ndaizwa wazvizwa Kana waibvuma kuti waindishaishirawo neniwo ndatopamvura tatozwa pamvura tazwa handiti ndipona pandobhuya mukati usazoshande pamhatso ngemvura inobve kumaprofita handizvo mukabva nayo munoipuwa iyo mopa mwana mukomana woisa kana ndaneseka inini ndarwadziwa ndini ndondorwadza vona Wazwa? Ndarwadziwa ndonesana mumuzimo iwe wakasvika. Ini ndaida kumbokumbira padoko Ndaida kumbokumbirawo padoko sekuru. Inini ndio pakadai ngepandambochema paya. Handiti muridzi wemunhu uyu wakashaika handiti? Zvaakashaika ndini ndakasara nemhuri handiti? Saka mhuri dziri kuzviyungu wendinanga ndasara naye worwara. Dziri kuretu iyo. Ndondoningira here sekuru ndopadaida kukumbira ndopendinozoenda kuona matirisa. Hauna ana here iwe? Ana ndizvo ndivo ndotaura sekuru kuti vari kuretu vanonga vari kuretu denda randisvikira. Ndopandaida kukumbira. Hauna anhu ndini munhu wacho wakasiiwepo. Une mwanawo? Une mwana wowo. Ndini munhu wacho wakasiiwe muridzi wemusha echifa wakasiye inini nemhuri handiti? Wenayo ndio musharukwa izwa zviro zvanesa zviya munhu unodii zvanesa pamuzi zvino hatonoita kubhuira anikaze zviro wongobhuya woema handizve zvoita yekuzvigorera asi watobhuya hati wayaya woita kubhuira anikazi pamuzi wazwa hauna ndaa yauchatobva asi kana waiza uriwe a watoshata nyangwe ndine ndatokuningisa newe Bvunzai apapo kuti mabhuya kumunikazi womunzi hapana chaitika modini Oho, wakudai nini ndichikupa kutodzidzisa ndinokumbira kudzidziswa ngokuti veshe aramba yes makanya anotama ana mutape here zvenyu ana mutape. Kwai mwa akaramba mandau dzedu ana mutape ndiro basa ravo ndoyandaura inozvi ndiro basa rana mutape ini ndinoneseka pana peni ini ndinoneseka ini ndinongoda kuti pamuzi panasirwe zvoga ubhuyi kuti ndode kudii kuti ana vantu ngaaungane ah, pamuzi panapa tichiri zvakanaka ndaida kuti pambonasirwa and haasi kuguma ngaagume anasire muzi wani Ko pana mbuya apa akaenda rini andobe tinokuzi time akaenda rini pana mbuya angu. Usati mbuya angu. Pana mbuya. Mbuya mbuya kubvira inawe. Ehe ndiyo mbuya. Kuita ena ukuhambira ena umwe uyu. Kutoti kuinda pane umwe wena unobhuya. Hatichazivi hedu kuti akaendera pana angani. Ndanda kuda kuti ndisvike pa ndahamba komene mene. Ndaimbozozorora ndasvike pona. Aho. Eya. Asi nechirwere chimwecho here kana kuti eh. zvakasiyana siyana ngokuti chirwere chetiri kufambira panapa chirwere chakona ndinotochiziva ndini unoda kuti chirekete zvakadaro pano ah, ah. ndopari kunzi vane nguva yakareba zvakadini mapo apa pona apa eh. Pona apa ndagara ndichaerengesa wazwa mhm. ndichierengesa komene mene wazvizwa handisi kutangira pona sinda yako ndeyekuti iwe unonge uchindidzinga wotsvaga antu wekuti vanoteya teya zvavanoteya teya zvokunesana ndini pamuzi wati wazvizwa inini ndiripo pamuzi ndoona kuti oh ena ndowatondiishatira peni Vamushatira ndiyani? Ndikwanzi hai dai ini ndiri pamuzi pangu mouya nemachira aya mweirashire mvura Kwai munondidzinga kwete pamuzi pake pamuzi pabhururu wake waaipanana naye Eh, wakundidzinga wazvizwa ndoningisewo washata Hino mai uya mai mai topana nemushonga muchizouya kwendiri inini ndikana ndikarwara ndochigara here ndoti munodei kwendiri ndinoramba ana mati anoda izvozvo zvona izvozvo handidakariri kudai wazwa here waingondisiya wazwa here nokuti ndatoona wadaiwo kwakutondidzinga wakutonesa neni ndatoema andikari pashi ndotoema nokuti iwe unenge worumba rumba nezvauneza ini ndotorumbawo uchienda chizwa kana eh, chizwa zvandokubwira eh, hauzi kutora mitombo dzangu peni iwo wazwa ah, ndini ndiri kubhuira yaiya che ndati hauzi kutora mitombo dzangu asi ndaa yakona ndeyekunesana ndini iwe rega ndigare pamuzi Muri anani munoda kugara pamazi pasiri penyu dhodha dhodha raro ndo ndiri dhodha rinoda kugara pamhatso pangu pasirudzii iwona waizvitanga kudai wazvizwa waikona iwo ndinozwa kuti zvino zvowakuya iye waikona ndingade wakatanga ndini haya wotsvaga inozwa kuti ndodakarira zviri wochibhuya nazvona izvo robhuya zvona zvauri kubhuya kuti ai ini aingazi yangu siyana ndiyona hati wazvizwa hino kana iwakuyema kuite dhodha ndinochisumudzana neyona wakatamika wakona wazwa nokuti ndozvikona ndonesana ndiyena takuchiti kumushana kwako teshe ndakamudii kuende kumushana kwangu ndakamudii ukangoteya makumwa ndoduka ndoenda kungazi yako kune vane ngazi newe asi inonga yaandape mwana womunhu Gara makachichenjera zviro zvenyu. Inini ndade zvino baabude pachokwadi. Ndaikumbira kuti muridzi wemuzi arekete abude woreketa yemini. Dhodha iri randiri kureketa naro nemishonga yaro handitochinyanga. Tinode muridzi wemusha. Ndiwe ndinoda. Muridzi wemuzi. Kureva kuti haudidakariri. Ukatotsanangura mutsananguro watatozwa wochipindudzana muridzi wemuzi chona chaunobhuya ndochizwa wazvizwa unodakarira muzi muridzi wemuzi kureva kuti inini inini Zvondotereketa izvi. Autoona basa ndizvona peyani. Apa madzekesa Kana usaneseka iwe. Chirega ini ndichibata ena. Ndichiona kuti iwo ndakamubata ena unoreketa ndiye here. Nokuti iwe uri kuti iwe unyarara zvaunobhuya zvina zvinoarekete chirunzi chekuti chechakaita chachakaita ndochinodikana tironzere mutorero wakaita mushonga ndozvetinoda dhodha ringaribude mutorero rakaita mushonga nekuzoenda kugara paropa reushe vakabatika kudini kupeka ndozvetinoda Uri kubhuya zvandiri kuramba uite zvokundiite zvokundiite. Inini zvendinotodai handitozvidi, handitozvidi. Handizvona. Ndichamubata kana akavhura, ndamubata, ndinomubata dai akachizokone kureketa nekuti neni ndiri kunesana naye. Kuti ngaabude arekete, akasakureketa Ndoti muzoreketa dhodha rabuda, dhodha rapedza. Ndoda kuti ngaabude. Hino ndobva ndabhuya zvona zvandabhuya, ndikati zvona ukati ai ini handizivi handabhuya zvandabhuya. Ndapindura kuti hai, moti ngazi yako yamusarangudza, ndikati haiwa. Aa, handina kuti iwo. Ehe, ndopindaipindura. Chizwa, iwo wakona ndakakuningisa kudai, unozvizwa? Ndinozwa, bhuyai. Ona. Ndichikubhuyira inezvi, pane rona dhodha randiri kubhuya ndezvano rona rine ngazi hamba zvechiningisana ndiwe, wazvizwa? Yandiri kuti wena musaramiswa ina akona, wazvizwa? Ndati rino rinogarapo richitendera hepo uripo, unozvizwa? Ndobhuya pano ndo rina riri kutendera hepo uri pangazi yako, ndorona he randoningisa he richazotenderera he neni tinohambisana, unozvizwa zvandobhuya? Tinotoyondana iyo zvino akaduka panapa ndinotodukawo kutohamba kutendeyo neniwo ndinohamba yondana iyo, unozvizwa? Dhodha iri ndinokupa, dhodha iri, dhodha iri rakamira sei? Auchizwe kuti uri kubhuya haudii ngenyaya yako, auchizwe wakubhuya yokuchikubhuira, wazvizwa? Ona dhodha reya nemadzimai vachiti ai aita madzimai, aita madzimai, wazvizwa? Aita madzimai akona akona sirivo. Mumuzi mangu mune mudzimu, mumuzi mangu mamene mene mune mudzimu, asi mudzimu uri ndomutura, wazvizwa? Unozvizwa zvandobhuya? Mune mudzimu. Medhodha rino. Mudzimu uri. Ndati ai ini ndokunasirira iwo, ndoda kunasira iwo mazwa kamunasira iwo abva kumunasira inini ndinobhuya kuti zvino yabva ipapo pona apapo hatizi kuzopedzerana, hatinozvizwa kuona inini ndotanga kubhuya zvinewo kudai, hatizi kupedzerana peyani pazvirozvo zvokunasirana kudai, hatizi kudii. Nedhodharo. Maimbonasirirana nedhodha rino ramainasirira naro here? Maimbonasirirana muchiti kudini? Oho, zvokupona kudai ndati ndainasirana zvemuzi kudai, ati wazvizwa? Nedhodha rino. Nedhodha rinaya. Nemuzi wenyu imwewo. Toti ngapajeke, toti dhodha rine iri ravainasirana naro ndiro rakaya mwamunawo uyu here? Ndopetododzizwa kuti kuri kuzopanasa kukurunguza pakaningire kuri panobve papi peende papi. Mwamuna peyani. Weuyu waende kotora mushonga here kwamuri imwimwe here? Zvakambodini? Kana ndatobhuya mutombo unoda chinyi, tati mitombo dzemizi dzokunasira mizi, wazvizwa? Ehe, ndaitonasira chino newe waigoguma ndichapona, ndaingokunasira. Saka mazonasirira nemitombo iyi zvakazodini? Ndozvandaida kubvunza. Mainasirira nemishongadzo zvakazodini? Dhodha nedhodha. Dhodha muri madhodha mweshe. Mairi. Rona dhodha handicharioni. Rakaenda kupi? Handicharioni. Hinezvi ndoriningisa hinezvi kuti svika pakuzoneseka ndokuzosvika kuramba kugara ponapo uripo. Wazvizwa? Ndakagarapo uripo maningi. Pamwana womunhu. Papa mwana womunhu wobva apa ona paakagara paakagara oro nadhodha rero. Oho. Ayona hauzi kushaisha. Eh. Todera kona kutobhuya kwakanaka kuti uziye. Mazvizwa? Haina handi handisi mudzimu wako asi ndinokubhuira zvandaisa ini. Mazvizwa? Ndinokubhuira zvandakashanda uye chandakahambira. Mazvizwa? Usakungeya. Ndikutozvizwa ndinoda teibvunzisa paya ngokuti uzwe kuti tinokona kuenda gwara racho kwerinobva nekwarinoenda. Aiwa, wakona. Kwakuzobvepo ndinezvo ndichihamba. Ndinohamba. Mazvizwa? Ndinohamba maningi. Handikoreri, ndichapinda kweshe kwengazi yako. Mazvizwa? Ndichiende kuri? Inewo manje kwakuchihamba nedhodha rona richihamba naro kuti akutoripe mushando. Zvinotaura kuti hai saka makazouya ngazi iyi maishanda mumadhodha madhodha weshe ndopanondinesa apa. Ah, ino ndinokubhuira musu. Zveshe ndinokubhuira. Ndinotokura mandakanyara ngokuti mukukwara kwangu ndinokwara. Handini zvinononoka kudai. Kuti munhu abuda ngaro ngo ndiri nhingi ndakadai ndakadai ndakadai. Ngatibhuiwa dhodha racho ndiri dhodha nhingi takazodai takazodai. Handinetsi. Enda zvinetsa. Ndokumbira mugare makumba enyu zvakanaka baba. Andikugara kugara pashi pera nemwana ndakadai. Oh. Chizwa muzwe. Andikugara kugara pashi ndinoda pakakwira. Hino handikazokona here? Makona nendiri pano musaneseka. Mazvizwa? Ndazodakarira zvona izvozvo. Mm, ndino ndinesa zvinoita kuti munogona kurekete kuzoreketedzana. Toreketedzana nani? Ndeyona dhodha rokona. Nedhodha rokona musareketedzana nedhodha rokona. Mazvizwa? Ndarirekera kana ndakaribatena hureketi ndiro. Ririyo here dhodha? Ririyo. Harizwi. Rakafa. Harizwi. Mazwa? Dhodha rakona harizwi. Ngendaa ndati ndakatoritsvaka. Ndabhuya vanochizwa. Ngarichibuda rinoreketa zvemene ropingudzwana naro tozwe zvemene mene. Ndizvo zvajekere munhu weshe. Ndorirekera. Unobhuira inini. Kwete kuti ngaribhuye he. Aa ndati ndada ndinorirekera. Ndikaribata nango ukaneseka. Haubhuyi ndirona. Ndosaka ndati tangai kubhuya ndini. Ini handinoenda handizivi kuti iwe wakanditaka. Hai. Vazvizwa? Saka tichikumbira kuti tisikazi hino saka zvakambomira wani wani ndozvandokumbira izvo. Ehe. Ndozvandokumbira. Ndizvo. Akureketa kwako uri kureketa nani. Asi ndichakufemba. Wazwa here? Ndochizofemba. Wazvizwa? Kana ndazofemba. Ndikamufemba yena ndakamubata munoneseka kuzoreketa ngechiro chaka chakabahwa ndini. Ndaida kutanga kutura inini. Mazwa? Maide kutura kuri. Kutanga kupungura zveshe ushungu ushungu nokuti inini nendisizi kunasirwa zvangu. Wazvizwa? Ehe. Zomboenda apa rini? Amunotangira apa. Unombotonesana ndini. Handizi kutangira apa. Mazvizwa? Ndakatotangira zve pamweni ndokugara ndokubva ndinezvo hakusi kubva kunodakadza mazwa mhm. hakusi kubva kunodakadza musati kutanga kudini chini chini mazvizwa mhm. uriko kwakunesana ngemuntu kokundidusa zvokundidusa zveni waona pawakandidusa ini uchindidusa pamweni handizi kuda kuneseka mazvizwa e handiambi ngokungoamba ngekukotoka pona apapo ipapo ndinotsvaga pamweni pandakatsvaga pamweni ndo pandakaguma pona mazvizwa ndichiguma pona apo inesu ndandakutotanga kutoti ndichifunga he kuti ndochiite chiri mazvizwa ndo pari kuzi mwane nguva yakareba zvakadini muri apa sekuru oho eh. ah pandagara ndosaka ndichaerengedza ndichaita ndichierengedza ndichikubwira mazvizwa ndinoda kuziva kuti kuti ona munoti hapasi pekutanga mwaiva pashamhu yechirwere chakandofanana here eh. Ah, usandishekedza wamboramba kukuendera ngenyiwe unga unongoreketa zvakanaka pane chiri kumbotipera uri kureketa chinobhuye chironzo wazvizwa ndo madhodha emene mene anodakarirwa handizvona anobhuye chironzo onapo zvirwere zvakona handirambe ngekutoite chimwe peni mwe chakona ndinoda kutoduse muzi mazvizwa mhm. ndine chitodakarira kutoduse muzi kuti muntu apinde unogara pakanyi pona apapo mhm. ndini mazvizwa mhm. teshe mazvizwa zvachona chandinokubwira iwewe eh, unenge unorwadziwa maningi sei uchiramba uchinesana ndini kudai zvichitojeka munoti kugara muno kunodakadzaka ah, kubvunza kwako kwakanaka wazvizwa zvinoedza kuti neni inezvo handi wazwa ndichiti ndoda kuduka handizi kubhuye mutombo mataura kuti zvichipera inezvo ndabhuye mutombo iwo chizondobhuya he kuti ha zviyani zvakanasirwa kunani kazi he vanonesana he ndini iwo wobhuya he chizwa ati makaita kuwanda mweshe maamba nekutopungeapo ndiri kubhuya kuti inesvo ndiri kuti ndakutokotoke pamuzi handizvona mhm. kana ndaduka pangazi mm. yatorwa yakona mm. ini ndamba ngekutoduka iwe he ndiwotoya ngemushwapu he pona apapo unozvizwa norizwa here andabhuya ya razwika uteera neushwapu waani ana baba ana baba imwimwi ana baba ndimwe zvemuendei Mukwambo. Razvika. Ndaduka zvokuzonesana. Hati wazvizwa? Ndorona randiri kuramba rona. Wazvizwa? Zvokuzonesana. Pane wandaripisera? Hapana. Handingamuripisi. Wazvizwa? Nokuti yena haana ndaa. Yena he handikoni kubhuya chokumuripisa he. Wazvizwa? Ngekuti yena haasi ane ngazi yakona yakaita kubata kudai. Wazvizwa? Asi ndinoita kungomiri ndita zviro zvinoita kuti yena adi aita kuona ngemadziso. Wazvizwa? Ndikakukombidza nechimwe chiro dangano chake. Ah, asi dangano. Woite zvimwe ndokukombidza ngechiro ndoti woti dangano. Mazvizwa? Hino hino zvichizwa dhodha. Haa ndiripo padhuze taura ini ndozwa. Aiwa handizvo. Une umweni here pinda hako ndinoda kutotanga ndiri kungozoreketa zvokuende mberi. Une une chironzo pe. Ah ah handisisi. Hauna chironzo. Inochizwa. Rwadziwa kwako wazvizwa kwarupisa kushe. Ndode mazima eshe ngachakudenga eshe. Tichira kona riri pano. Pane mubvunzo wabvunza vanga vasati vapindura kuti makagara pa makore manganani. Toisa mudishi. Ah, makore ere? Ndichaita kuerengedza. Wazwa. Hatirambi ngoti he ah. Hapana Tichaerengedza kupona kuti gore riri gore riri. Wazwa. Eh, tichaerengedza ndambo ndabvaise. Hamusati mavhaisa asi pane pamambotaura futi pandisina kuzwisisa sekuru. Mati Peter moti Elia. Elia uyu hatina kuzomuzwa kuti ndopani. Ah, ndona raunobvunza rone. Uri kukhona wazvizwa? Unozvizwa ndokubhuya? Randabvunza zviriyani randakuti iwe iwe ndiwe musanaramwiza here mubvunzo wandabvunza wani wambozwika here wena Saramwiza hapana pane ngazi yacho tikatozopatazopungeya futi paya tikati todedza vana vacho here mavabhuye ngemazita mukati aa muzukuru chondokubhuira zvinezvi wazwa peshe wazwa inayo achiti ndoda kuti ndibhuye nemona musana hauna kurizwa ndanga ndichishekera mumwoyo peyani kuti iya ungabhuya ndiyena ndisati ndambunda ndamutsundura ndinomutsundura ndochikubhuira kana atoda chero ponapo pahama yake wazvizwa chero pari unobudirepo kana ndamutsundura asi hamuambi kuzoende mberi kuti ah ndotoda zvinezvi wazvizwa akanasa kugurwa gurwa akadii sekuru tokumbira sekuru tokumbira akatobuda kana pamwana wake wochitopikudzana neava woreketa Tombo yakona inonesa. Wanda kwese mvura. Uri kuuya. Rangu randabhuya warizwa. Warizwa? Nhau hure tanga tichida kutokuridzira isu ka here? Nhau hure tanga tichida kukuridzira zwa. Vasharuka vemuzi munomu ndosaka vadeedza kuti Peter eh. ndozita rabatwa rimweni racho ndofunga harina kuzonyatsokubatwa zvakanaka ndopandine question mark paya ngokuti pane vasharuka vari mumuzi munomu vasina kutodeedzwa nemazita Peter ndio rabatwa iri asi vamweni Ndiani? Eh, ah, reketa yenyu ndinoda hangu mutombo dzangu. Ah, alright. Idzo reketa yenyu zvamureketa. Ndoda mutombo dzangu dhodha. Uri kuuya, uri kuuya mutombo. Watenda kuretu? Ah, hapana chandichagarira. Otya mutombo. Ah, handisi ndoda kurapwa ini. Mzukuru, iwe wakanaka. Wazvizwa? Eh, hauna chakashata chawareketa. Ndizvozvo here? Kujekeserana kuti zvijeke. Hauna kana chii. Ngokuti iyozvi mukaita sasekuru pane mubvunzo dzemusina kupindura dzakati wandei kuti apa mwanga mwagara kwenguva yakareba sei. Ndichapingura muzukuru. Ndidambete mitombo dzangu. ZvaEriya mwati muchapindura futi topedzisira takanganwa. Tikakumbira zvesekuru mukati mukandikumbira zvakanaka ndichabata munhu wandaifanana naye mushonga mukati a ndinozviita takandomirira futi. Ndizvona. Ndofunga ndozvaitanga kufa zvamaifanirwa kutanga kutiitira musati mwarapa vanhu ngokuti kurapa chatati mamuchekupedzeseri. Iya iya uzwe dhodha. Ehe. Saka mweshe ndichireketa zveshe zvinonetsa kuzwa. Mabvunzo mukanzi ndikaenda apa handiti haasiri iye anokurapai handiti Asi achakuudzai pane zvatinoda kumbozwawo timbotaudzana uyu vatete angu aya votimbotaurawo nemurume wavo tichimbopingudzana nevana vacho varipo vechitozwa kuti iya saka imi munozoende ino musina kumbouya kwetiri sei tikuripei isusu vana venyu vambopingudzana murume nemukadzi vambopingudzana eh, mweshe muri kureketa mazwa handisi kumboona muchishaisha asi chandinoziva chemunoshaisha kutsonga mazwa Pakutsonga kwedu pakutsonga kwenyu kutsonga kwedu yebo kutsonga kwedu kwakanaka saka tichibvunzise kuti hai tisaramba takaita unga titorashwa tikasaa kujekeserwa kunonzi kuti toramba takatsonga kunonzi kuti toramba takatsonga mm. Musharukwa womunikazi wangu ndode musharukwa womene wazvizwa musha uno here hai hai eh. wemunikazi anoona kuti wawakagara pano wati wazvizwa nepaunondidira kuti ndode kubatira ubatire ena wati wazvizwa pawakagara utori muzi usiri muzi wemunikazi. wangu wazvizwa pawakadini pawakagara iwo wazvizwa chaunoda uchiri uri kuti bhuya uri kuti bata wazvizwa uri kubata nehama dzani dzako ndedzangu ndedzemunikazi wangu dzemunikazi dziri muno dziri muno asharuka eh, ari muno oh, mumuzi memusharuka wakona ehe vari muno ndati ndio muzi wemusharuka wakona uri kuda kubata musharuka wamune here mubvunzo akutode kubata muntu paakaroorwa zve ndizvo ndinochemera zvekuti ndaikumbira kuti abate nokuti kwai unofanira kuobatirwa kumhatso zvakuchichinja manje nematangira atanga taita matangira atanga taita kuta kuti nyaya yedu nyaya yedu yatonetsa iwe uri kumboti chanesa china zvindojeka hama dzangu aiwa munikazi hamuzvioni kuti hazvizotondi kureketa kubuda wabuda neragwe zvisizvo saka ndaikumbirisa kuti ngazvikonde kungana takawanda muno hapana usi kuzwa here zvekubiwa kuti hauna mhosva iwewe tinozwa unorwadziwa peya kuti ana mhosva asi unorwadziwa peya kana mukabhuyazvo mazwa here ndakutoona kuti ini hamuchineneni mwakutoneneuyani munikasi kureva kuti inini muri kuti here ndomboema pandinoema zvandambokubvunzai zviyaetinochema ngechekuti mize zviro zvenyu pamwe ndiri kushaishira kubvunza kwetiri kuda kubvunza tiri ana adoko kuda kuzvabvira ngekudhodha riya saka ndaichemera izwa randinobhuya eshe munobhuya zvamunobhuya ndenchizviyaiya mazvizwa ndokuti handichazoisa ukwanda ndichazoisa musaramudzwa here musaramudzwa here ndati ndimusaramudzwa here uyu ini ndozvinobvunza handisiri hausizvo saka zvandabvunza wazvizwa here saka ndopandati handisiri hausiwezvo ezvi wochibhuya manje inini chandinobhuya pona apa ndakagarise munda munda kunani kwendiri muntu muntu dakarira zvokurima wakagarise muntu ponapa mandinohamba ndiye naye ende ndinototinda wazvizwa ndoda kubhire iko ini ndakapinda mumuzi ndizombofemba ndizvonye Aitomuifembo ndazwa ani mazvizwa ndazwa zvinezvi unondizwa ndazwa ngazi mazvizwa utambere bvunza mweshe unotamba here hatitambi ndinorwara totambudzika hatitambi nentamo eya a musaninesa mwazwa musaninesa maningi eya rona dhodha ndazoningisa wanga uchaneseka ngendaa yengazi waifira ngazi iwe uye he ndiye yamuchafira unondizwa ndikutozvizwa unofire chini ngazi ngendaa yekuti yena ndakamuningisa ino uri vaite vairi vari uri oh, ndinokomba ino aindaswa Makore makorera kudai ari machombozi rematotombozani rona riyani. Makamboita sei? Muri madzimai akaita zvekuti amuri koni. Ehe. Hino chizwa chizukuru. Ndoda kubhuya komene mene. Mazwa. Eh ndochibhuya komene mene. Iwe ndakakuningisa zvinezvi. Wazvizwa? Unozwa? Ndakakuningisa zvinezvi. Iwo. Pane dhodha rona, dhodha rona. Rachi ah, ndinoona imwe munogara nemadzimai enyu zvakanaka. Munogara nemadzimai enyu zvakanaka. Asi rona richibhuya rona chai madzimai ndinesa. Wazvizwa? Asi ndandokuningisa hope yako. Ndagara ndichihamba maningi ndichiguma ndichikuona ndichiguma ndichikuona. Wazvizwa? Asi ndazviningisa. Wazwa zina randareketa? Ndati Elias. Elias anani? Vesera chidzukuru. Ina anoda kureketa toreketa tichibata nyara muzukuru musaneseka ndosaka ndati ngatikombe ngatikombe ini ndinokufemba ndinokuita zvokufemba muzukuru eh ndoita zvokufemba zvanyanya kundinesa wochitobhuya zvakanaka usandivhundusira ukandivhundusira ndinorekera Ndokuti muziye Iwe ndiwe musaramwidza here? Handiri kumusaramwidza. Eh. Asi ngazi yako yona iyi ndiyo nayo musi. Musaramwidza. Ndati ngazi yako yona iyi haizi kupona ndiye nengazi yona here? Kupona ngengazi yayo. Musaba nekuneseka mazvizwera adzukuru. Eh, ndati ini ndinokupera. Moti azukuru kuna Hazvindinesi ndinorekera. Kana ndichanga kuti muzukuru handitanga handazivi kutanga kubhuira here kuti ini ndiri nyanga. Mabhuya. Saka chiri kunesa imi mumasoro enyu eshe chiini? Uchidaidza nyanga unoti chiiniwo? Saka uri kubhuya chiini? Uri kuti chiini? Ngwenda hene nyaya yekuti inoendi pari pari nopedzerana nopedzerana tisati tatungura kuti rinobvunzisa rinotinesa Kwene kuti musanyanya kundikangaidza. Ndati ndiri kukufemba ndichikubhuira wazvizwa asi ndati inini handisi ini muridzi wendaa wazvizwa ehe ndati pane muntu yena wandinotindana ndiyena wazwa here yaiya zvona izvo asi inezvi ini ndiripo ngendaa yemitombo yandabhuya ndati kufemba komene mene khona kunge seronaro mirume wazwa ndati vati Mwari anotungamira zvinhu zvedu zvose. Saka umwe noumwe unonamata vachanamata zvatinonamatira tozviziva tose. Saka ngatinamatei. Zita nderenyu Baba Mwana Chandochikumbira ndofunga takataurirana takataurirana kuti tinofanira kuti tizosecha tione pamuviri pedu ipapa apa handizvo? Tinoda kusecha kuprofitana kunoshanda asi chatinokumbira ndechekuti zvinhu zvatatonamata kudai zvatinoshuvira zvinge tichizviwana zviwaniwe handizvo? Ehe saka ini ndinofarira izvozvo nyama dzingarwadziwa asi ndinoziva kuti chakadaro chinorapa. Ehe saka ndinokumbira kuti musoro yenyu ndakutosimuka. Ndinoda kuti tiri mudare vaichema chema vaya munouya mbuya ndinokurongedzai ndichakurongedzai ndini marongedzera ndoda munotogara nechepamberi papapo ipapa matosvika ndimbuya ndimai garai henyu mese ipapo. Ndiatete. Garai henyu ipapo. Ndinovimba kuti kune nyakubereka handiti ka handizvo ndinomudawo uku ana baba uku kuna nyakubereka ka handizvo ndinoda kuti vakwana saka vari apa taiwa mukana wekuti tatoda tiite tiite zvatoda kuita tiite Kudikana haya, kudikana haya kubereka. Unotoripo panzvimbo ari mukuru wakatomirira baba. Asara ari baba wenyu. Endai mogara apo charo. Vanofanirwa kugara uku ne baba baba mukuru garai uku uku kunodiwa Baba Sono iwe. kana mukoma aende Aiwa wasara ari baba wangu. Aiwa nyakubereka nyakubereka. Nyakubereka. Apa hapana. Nyakubereka. Varipo ava. Ndokumbira watibvisire mutibvisire bhutsu ane gutu. Ndichakumbira chandinongofarira vanhu vaMwari zvemurudo murudo handizvo zvinhu zviri kuita panapa hazvizokonana hatina kumbounganira toda kukonana ba asi kungogadzirisa chakashata chine chauya mukati menyama dzedu kana mumusha medu ichocho ngachingobva handizvo ndoupenyu kuti huendeke saka zvokukonana vanotukana vanodi a ini handizvifariri ndosaka mama wapaya paenda ndototi ii ndoda kudini ndajaira zvinhu zvangu zviso zvisina noise mukati ehe saka mama ndo ha ini zvinani ndiwane mukana wekudi hangu kuenda saka ndoda kuti chero chabuda ngatichatende tihwisise chobve pichinde pichi handiti ka kana pane chimwe futi chine chiri kuseri kwezuva chinoonekwa futi handizvo ndokuti zvinake tatoya munomu tine vazhinji vachatopona kubudikidza nekutouya kwataita futi hana handiti touya tine chinangwa chete chekuti a tandifambira chakati asi kune umwe uchatoyambuka ipapa saka ndikuti ngatigone kuti tive pano toese mumwe tonzwirana toona kuti zvazvadai Uchibata kwamuchimba urwere hwatinahwo ngehwekwamuchimba urwere hwatinahwo ngehwekwamuchimba Oh, kona zvonoreketazvo zvetinongodakarira muntu unoyaya chinonzi wazwa asi vangu ndanga ndabvewariswa redhodha iri dhodha ri Majombo. Majombo. N'anga yacho yaipa mushonga. Yakona yaipa mushonga. Majombo. Majombo. Zvozvazana majombo Ena muridzi ngaachiuya ngaaende kotora mushonga. Ndodiko wazwa haungazwi chiregai kana tikakumbirira anoda kubvira kuti ini ndinoti chairo matombo sana ndazwa hapana waridaira pona hamuzvizivi zvikuru mishava mukakure muchiyungu ndizvo ndati makakurire muchiyungu here ndine ndichiti chandinochaira ngoma ndechekuti muntu kana vari muntu wandinee ndakabata ini ndine ndichigona gwasha makuru zvinezvo wakukwesera here kuti urekete ndini wazwa chandobhuya e muntu aha haangareketi ngendaa yenda ndichida kuzeza ndaida kuti yena ndotomushandisa yena ndichimise kumberi wangu dai unenge ari kumberi hope yakona nderi mberi mazwa saka kureketa kwakona unoreketa ndichitotsundura zvishoma nishoma ndini mazwa mochizobhuyirana mazvizwa Shumira matombo zani. Shumira matombo zani. Shumira matombo zani. Shumira matombo zani. Yes. Zvingakoreka ngechigiyo chako uri kuzikana here? Zvingaita here? Pane zviro zvingaizwa pasina gwasha here? Ndizvo. Rinoitwa gwasha asi madai mwatironzera mwaizodairwa natizvizivi kuziva kuti toembera anani mazwa tinobaazviziva peazokunoziva ndozviziva asi saka munozoitizvada ndinoti kasirei tinotokuziva kuti ndivanani toone kuembera inyari mhongo yemene inoemberwa kuti itukuduke tinozwanana ndipamutauro chokwadi handisambi naana adoko ini ndiri musharuka wemunhu ini pedzerai nawo Vakumbira ndianani kuti chibatena mausimwe nemabhuya ana kuti itai mubatena saka zvakorereka nendaya yekuti zvaunodekarira zvakona kuti undikwizie haudi ndati hai mari ikatanga kuenda neni topindirana hatizozwani timbopedzerana timbozwa zviitai tizwe sekuru pedzerana izvizvi budisai munhu dhodha mushonga uyu nemuridzi wemuzi handidinokumbira nedhodha nemushonga kuti tichiziva kuti zvorwadza pamuchimba zvazobva ndozvetoda ngokuti apa muri kubata zvo ava vamaipanana nawo mushonga mimi asi vari kurwadziwa havasi vekwamaipanana nawo itori rimweniwo ngazi dzinza rakatosiyana satoda kuona kuti zviri kubatana pari ponapa ndosaka vachikumbira kuti chibatai muridzi wamwaipanana naye mushonga tichizwa kuti zvaihamba sei kukumbira ngokuti apa isusu hatisati tatodetsereka takagara muno kwamuchinga asi munasearotanokwanisa kusunungura danhiko rekutaurwa pano kwamunoda kutenda kwanisa kusunungura ndokunotosunungurwa ipapo uko vanonongokudzai ndakanga ndichidai akabatsira naye madzimai ndamba kutoemai ndaemapo napo. Mochifemba imi munoti hapana anofemba ini ndoema iyi mazvizwa ini ndondoeme kubanze ini mazvizwa kana kuhema ino mochifemberana hapana anofemba pana ha mungatama anofemba mochifemba ati mazvizwa moreketa keimi undafemberwa ndini sei ndisingakudakadzi Aiwa, munotsvaga kana ana mati amweni nyanga dzimweni dzinopona handizvo ne zvinezvi nyamashi ini ndiye ndakaema kubanze izvo musina munotoriwa nekuri sekuru ngoti totokumbira kwemuri zvamwabuda imwemwe tipedzereyo masoko aiwa inini zvandiri kubhuira zvinezvi ukayaiya chandoreketa chinoponesa iwo zvino kana ukati ndiyaiye chaunoreketa haina handireyai ndinongeze mushando wangu kungokotokere pamushando ndonyarara Mazwa. Saka ukazwa ndichirekete chiro iwe ukachiita zvandodakarireni azvinesi changu kungoema kubanze uku ndakaningisa wobata yena mazwa uye he uregere kufunga kuti yena unoti munikazi wemene mene unoti munhu uyu ndiye unonesa mubata arekete wazwa haasi yena unoti unoita kuti yena zvese unoti kwandingi kwaneswa Ndinotonesa ndini nekuti ngazi ndakubhuire kuti kuti ngazi yese iteerwe ndini nekuti iwe ndowakaambidza ngekuda kuti dzinge pamuzi. Hero ukabata he munikazi kana munhu muzana kana ona anodakarira akona unoti ndoda kubata mwamuna wako wangu ndirekete ndiyena wazvizwa yena chero ukareketa ndiyena haasi iye unokona kuite zveshe une mushando weshe ndini unozvizwa mishando yakona yese ndee ndini ndinayo ndini he ndakabatayo nayo ndinaye ndinotomutwara uye ndinotomupinda ndiyena kona iyoyo nekuti iwe wakaambiza ngekutema kumwa nekutotema kumwa nekutema kumwa nekuinda ngepadera pemakomo ngeantu anoringidza iwo wazvizwa saka hinezvi Usaneseka nekuti mwamuna unozohamba sei neni ini ndakubhira diko zvese zvondinoda kubhira chero kabata ani asi uchakotoke kubata henyi nekuti ndini ndokona hekumemesa Saka tichimukumbirazve sekuru. Hauzokumbira. Iwe waita sokuti woto wonoda watanga kubata ini. Ndandaa yekuti ndini ndine ndakabata zveshe. Sorry, ashaisha. Mazvizwa? Mweshe muchiona ndakuti kweserai. Mungadai machitotanga kukumbira kuti ngenyi muchisazona izvozvo kutwara muntu kuise pangazi yona isine ndaa. Ndozvandatanga ndizvo sekuru. First kutanga ndozvandatanga ndizvo. Kuti sei naye uye kwendiri. Ndakubvira ndambokubvunza mukati Eriya unomu Asi mweya wakona ndiwo wakati kuda hamba kwaunohamba kwakona nini mweya wakona ngendaa yandandikubvire ndaa yakona ndiye mitombo dzangu dzekunasire mizi wazvizwa ndatozviringidzazve zvakare ndinozviringidza kuti une mizi mizi yawakaisa wawaitoisa yekutoda kunesa nesa kunasira nasira kunasira nasira ndichingozvikanganisa zvekunasira nasira nezviza asi ndiripo ndichinokuona andozvizwa Unoda kunasire muzi. Kwai mwainasire muzi. Wainasire muzi, wainasire muzi. Dhodha here kana kuti mukadzi? Waindonasire muzi, mudzimai ndidhodha. Aiwa. Eh. Iwe hinezvi kwete kudhaya. Wazvizwa here? Eh, buya. Iwe hinezvi uchitaizaiza zvimwe zvakhona. Zvokutonasire muzi wani wona wazvizwa here? We waani muzi? Muzi waani? Ndowani muzi wacho? Ndati iwe unoda nditi iwe ndiwe musaramudza here? Ndio zvandinobvunza. Ini ndikutobvunza zvandiri kuita panapa. Ndobvunza. Ndaizonasire muzi wamusaramwidza wacho ndinozive kuti ndinasire muzi musaramwidza wacho aana anaso aana ana here musaramwidza Wazvizwa? Ndati ndiripo pamizi peshe. Wazvizwa? Ndichironda mweya. Mweya wakona wanda kutinda nawo. Inezvi hauchaziva kuti nangwe ukamubatewo hauchazi mudzimu. Minda yangu. Unozvizwa? Kubata anani? Wona mweya ndati kufembera kana ndikakona. Ndinoda kupona ndorekera. Ndinozopona wega. Chandinonga chazii chabuda chii? Tadetsereka. Toda zvira kubetserwa. Hapana chendatombodai saka taida kuti toda zvinojeka kuti zvimbaati ngwiri mwabva ngekudhodha ramwaipana nemushonga hatizvizivi kuti mishonga dzacho dzaidini dzaishandei Waiyepo here uwo paipuwa mushonga? Ndakaendoti Eh, chizwa chizwa iwo wawaindoneshe muzi wakona takaduka isu teshe wazvizwa takaduka isusu pamuzi tese wazvizwa kuti waitora mushonga nowaizvina mushonga hapachina anhu ndati takaduka tese yena ndinotinda ndini mazvizwa ndati ndinotinda ndiani ndini nozvizwa haagaripo pamuzi ini ndiripo ndakamuninipisa kudai ndati nangwe hinezvi ukamubata hauambikite mudzimu nokuti inini kwakona ndine ndakandotsamwirana ndiyena kudai haangakoni kuti arekete zvomudzimu ati wazvizwa nokuti ndinaye ndakamugara unondizwa zvandobhuya inini ndinozvizwa asi ndinoda kunasa kujekeserwa kudai unombouya sei saka ndakujekesera ndati indaa yekuti inini ndinesana ndiyena eh. wakaguma pamuzi pangu munhuwo wazwa here ndoda rakaguma pamuzi pangu richibhuya zvemutombo kuti taunasire muzi wazvizwa here ndakubhuyira zvona izvi ndikati hino Hatizi kupedzerana peyani, takorera kupedzerana kwakona. Ini ndakagara mumuzi, wati wazvizwa? Ini mitombo yangu ini ndindoziva zvandinoisa kuti inake ishate, wazwa? Ndichikotoke pamuzi ndiripo, ndakatanga kugadzika kuti ena agare newe panyama yako oramba aripo pandakaona kuti watamika ndikati ngaachigara panyama yako arege kuduka arambe achikuteera uchiite dzimaiwo chero akatamika iwongo iwo unorambana ndizvona hamuzi kumbodakarirana here achapona nedhodharo nino ah, anoonza nemwamuna wenyu wakaatora mushonga wakaatora mushonga ah, ndipunge ndoda kuzwisisa ndibapinde munzee ndoda kuzwisisa usapungeya pungeya Kwesera iwe unenge unozwa. Uya pano. Ah, kwesera apa apa ndaona unenge unozwa. Hapana amwe nenje. Apa chiremba apa ndinoda kuti uyu azwisise ngechekuti hai uyu mwamuna akwe aende kotore mushonga akaenda kotora mushonga kwamuri wemini saka atore mushonga veshe ibu mofa naye ofa saka apa apa wotsvake kuti chii ndozvonazvo wauchibhuya ani mazvizwa zvandobhuya zvinezvi mm. Takuchibhuirana hine. Mwakuchizwa. Ndati ngendaa yekuti hatizi kupedzerana peyani. Mazwa. Ndaro ndiyo ndakomene mene. Ndosaka ndakubhira kuti hine chero wamuyena kuti umubate kuti agone kuite mudzimu womene mene. Wati wazvizwa? Hazvangakoni kuite mudzimu womene mene. Ini ndakatsamwa. Wazwa? Unotsamwira mwana wamunhu here kutsamwire vana wakatore mushonga. Chandakatsamwira wachizwa. Ndayena uyu ndeyekutora antu anode kwakunesana ndini kwakudidzinga. Ungaita here simba yekudzinga inini wena? Kudzinga painyi pamhatso penyu here? Pamhatso penyu. Iwe wati iwe uyu ngazi yako haisiyo. Unonesana ndini sei iwo? Unonesana ndini uchindidusa pamuzi pasi pako ngenyiwo? Horaiti kuti muri muridzi wemuzi mumbo ana anyu ari muno ndinoti mumboadaidza ngemazita awo. Ari muno ndinawo ana enyu. Kuti chini? Ana enyu mungakorora ngazi yepamuzi uyu haana ngazi yepamusara acho ndimwi muri kududza mwaidudza ndinawo muno makombe. Eh, Kureketa nani iwe? Ndoti ndinoreketa nani? Kureketa nani iwe? Muchiudaita nenyanga, iyi chiri n'anga iyi. Ndakubvira kuti ena mupingero. Andibodi munhu unoreketei. Ndinotokubvunzisana muri makanyarara mweiterera ndesaka mwoguma mwonyepa. Tode chokwadi nda. Tiri panhamo yekutoti tinode chokwadi chinobuda. Pamwana womunhu. Unode kunasire muzi. Kwai mwainasire muzi. Wainasire muzi, wainasire muzi, ndodha here kana kuti mukadzi? Waindonasire muzi, mudzimai ndidhodha. Aiwa, iwe hinezvi kwete kudhaya, wazvizwa here? Iwe hinezvi uchidaizaisa zvimwe zvakhona zvokutonasire muzi wani wona, wazvizwa here? We waani muzi? Muzi waani? Ndowani muzi wacho? Ndati iwe unoda nditi iwe ndiwe musaramudza here? Ndio zvandinobvunza. Ini ndikutobvunza zvandiri kuita panapa. Ndobvunza. Musaramudza ndianani? Ndaizonasire muzi wamusaramwidza wacho ndinozive kuti ndinasire muzi musaramwidza wacho aana anaso aana ana here musaramwidza Wazvizwa? Ndati ndiniripo pamizi peshe. Ndichiziva zviro ani wazvizwa? Ndichironda mweya. Mweya wagona wanda kutinda nawo. Inezvi hauchaziva kuti nangwe ukamubatewo hauchazi mudzimu. Indaa yekudini? Unozvizwa? Kubata anani? Wona mweya ndati ndada kufembera kana ndikakona. Ndinoda kukona ndorekera. Ndinozokona wewe. Chinonga chazii chabuda chii? Tadetsereka. Toda zvira kubetserwa. Unoreketa inyanga. Hapana chindatomboda saka taida kuti toda zvinojeka kuti zvimbaati ngwiri mwabva ngekudhodha ramwaipana nemushonga hatizvizivi kuti mishonga dzacho dzaidini dzaishandei Waiyepo here uwo? Waipuwa mushonga. Ndakaendoti Eh, chizwa chizwa iwo wawaindoneshe muzi wakhona takaduka isu teshe wazvizwa takaduka isusu pamizi tese wazvizwa kuti waitora mushonga nowaizvina mushonga hapachina anhu ndati takaduka tese yena ndinotinda ndini mazvizwa ndati ndinotinda ndiani ndini nozvizwa haagaripo pamuzi ini ndiripo ndakamuniningisa kudai ndati nangwe hinezvi ukamubata hauambikite mudzimu nokuti inini kwakhona ndine ndakandotsamwirana ndiyena kudai haangakoni kuti arekete zvomudzimu ati wazvizwa nokuti ndinaye ndakamugara Unondizwa zvandobhuya inini? Ndinozvizwa asi ndinoda kunasa kujekeserwa kudai. Unombouya sei saka imwimwi muri Unozwa here mupurisa muri kundizwa mubve imweni. Ndakujekesera ndati indaa yekuti inini ndinesana ndiyena. Wakaguma pamuzi pangu. Munhuwo. Wazwa here? Ndoda iyi. Ndoda rakaguma pamuzi pangu. Ehe. Richibhuya zvemutombo kuti unasire muzi. Wazvizwa here? Ndakubhuyira zvona izvi. Ndikati hino Hatizi kupedzerana peyani, takorera kupedzerana kwakona. Ini ndakagara mumuzi, wati wazvizwa? Ini mitombo yangu ini ndindoziva zvandinoisa kuti inake ishate, wazwa? Ndichikotoke pamuzi ndiripo, ndakatanga kugadzika kuti ena agare newe panyama yako oramba aripo pandakaona kuti watamika ndikati ngaachigara panyama yako arege kuduka arambe achikuteera uchiite zimaiwo chero akatamika iwongo iwo unorambana ndizvona hamuzi kumbodakarirana here achapona nedhodharo ino ah, anoonza nemwamuna wenyu wakaatora mushonga wakaatora mushonga ah, ndifunge ndoda kuzwisisa ndibapinde munzee ndoda kuzwisisa oh, usapungeya pungeya Kwesera iwe unenge unozwa. Uya pano. Ah, kwesera apa apa ndaona unenge unozwa. Hapana amwe nenzee. Apa chiremba apa ndinoda kuti uyu azwisise ngechekuti hai uyu mwamuna akwe aende kotore mushonga akaenda kotora mushonga kwamuri imimi saka atore mushonga veshe imi munofa naye ofa saka apa apa wotsvake kuti chii ndozvonazvo mwakuchibhuya handi mazvizwa zvandobhuya zvinezvi takuchibhuyirana zvinezvi mwakuchizwa Ndati ngendaa yekuti hatizi kupedzerana peyani. Mazwa. Ndaro ndiyo ndakomene mene. Ndosaka ndakubvira kuti hine chero wamuyena kuti umubate kuti agone kuite mudzimu womene mene. Wati wazvizwa? Hazvo angakoni kuite mudzimu womene mene. Ini ndakatsamwa. Wazwa? Unotsamwire mwana wamunhu here kana kuti maisokutsamwire kune vanawo vakatore mushonga? Chandakatsamwira wachizwa. Ndayena uyu ndeyekutora antu anode kwakunesana ndini kwakutidzinga. Ungaita here simba yekudzinga inini uno? Kudzinga painyi pamhatso penyu here? Pamhatso penyu. Iwe wati iwe uyu ngazi yako haisiyo. Uone unozonesana ndini sei iwo? Unonesana ndini uchindidusa pamuzi pasi pako ngenyiwo? Horaiti kuti muri muridzi wemuzi mumbo ana anyu ari muno ndinoti mumboadaidza ngemazita avo ari muno ndinawo ana enyu Kuti chini? ana enyu Vane ngazi yepamuzi uyo haana ngazi yepamusara acho ndimwi muri kududza mwaidudza ndinawo muno makombe eya Kureketa nani iwe? ndoti ndinoreketa nani Kureketa nani iwe? Muchiri kutoita nenyanga, iyi ichiri n'anga iyi. Ndakubvira kuti ena ungeyo. Andibodi munhu unoreketei naso ndiri kutokubvunzisana munhu mwakanyarara mweiteerera nzeve mwoguma mwonyepa tode chokwadi paya tiri panhamo yekutoti tinode chokwadi chinobuda pamwana womunhu Kune nyasha kudenga kune tsitsi pamazuva ndinokumbere sununguro mukati menyika handigoni kukunde nyika wamasimba ose musipo High the lishin despite BP flourishing spy definitions. All of master region spy. High the lishins Mambo Jesu. Welo spy nations silver light instructions medication kinarieta Jennifer Kuyera Gracia spy. Ai. Andrew, suduka baba. Hey yo, hey yo, hey yo. Kumhanyire chii ngatirase kuzwe ngazviteerane. Kwanzi chii? Bvunza pondiwe zvibaba utori pava bvunzwa. Ndimwanani? Kutohlupeka kunoko muri anani? Ngaambobvunze baba imbonyara. Usangoti iwewe taura zita rake ndiani muri kutaura naye. Kuziyana zve. Mutongo muremeredzo ndi mwana undi wana ani tomuziva ana remeredze mhepo Hai inoti yabhuirana mazwa kwete kuamba kuita chekutsvaka mazwa handisi mwana mudoridori kundiona zvinezvi handiambi ngekuhamba mazwa kana kunese muntu kana kugara pamuntu nechihambiro mazvizwa Meshe apa ndakakuningisai hapana ngazi yangu zvinezvi mazvizwa ndinoneseka kantu antu ite zvokun ite zvaanamatira mati kudai ndoneseka ndoda kuti nditange mandi mandiziya mazvizwa ndoda kuti mutange mandiziya ini Munozvizwa? Eya. Munobhuya ndianani? Hope maiziya here? Bhuya zita ravo. Hamusi kuone hope? Oho. Ah, mabhuya zvona izvo ndazwa. Ndisitole kuno. Tola muzizvo. Eya, aya kana maikorera hope amweni akona anondiziva mazina amunondiziva munomuchiziva nezina risiri zina mazwa kuti majomba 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 Hamuzani mandiziya oho ini ndiri nyanga ndakatamika handichaponi ndandiri nyanga yemene mene mazvizwa ndimachumba mazvizwa ee mukandiona ndiri mumuzi meantu handiambi ngekupinda mazwa Ndine antu akandihambira kudhaya kwete nyamashi mazwa ndine antu akandihambira inesu ndoringidza ringidza ndichinasira nasira antu anainasira nemadzimai andainasirisa kuanasirira kuti aite zvemudzimu dai sezvandaisa ini mazwa Ndayanasirira zvemudzimu kuti zviro zvavo zvihambe kahle kahle. Mazwa hino muchindiona ndakadai zvinezvi ndinohlupika ngekuti ndine mundi wandee ndichitera nazvinezvi ndinaye wandiri kuningisana ndiyena kudai wakagara pemuripo mazwa yena yena iye ndiwo andinoyondana neni ndiyena kudai paani neni kusvika tapedzerana chaakashaisha chii ngapana sikujenga ndinoda Ndaidakarira kudhara kweshe kureketa ngemuntu ari kuhope kwangu konako takaningisana kudai. Muntu arekete ari kumushana kwamba ngongozwa zwi richibuda ngeeno. Hai, ndinoda izwi rinobuda ngepona pandinoona tiri kureketa ndianani ndichiningisana. Mazvizwa? Ayazve. Majombana. Chizwa chandinobhuya inezvi. Ndakaningisa hope dzenyu. Pona peshe mbemuri apo napo. Ndakaningisepo. Ndine antu. Madzimai ona anopinda mangwana. Ndikati zviro zvakona zvandaipa antu akona zvigume ponapo. Uye ndandoningisa zvinezvi. Newe uri kundibvunza iwe. Ndosaka ndakubvunza kuti iwe unondibvunza ngenyiwe. Kuda kutoziva paya totobvunza zvino kutoti hai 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 haisiyo ngazi yakona. Ngazi yakona ingandibvunza yenei. Kundibvunza zvona izvozvo. Ane ndandi ndiwe wazwa. Unondizwa? Ya, ndazvizwa. Handina ndandiwe. Asi kuda kuziyana kwakanaka. Ndinobhuya ndena. Ndiri kuona wakanyara ndichibhuya ndiwe. Ndati handina ndandiwe. Wazvizwa? Ngazi yako iwe haisiyo ngazi yakona yakapinda mumuzi mangu. Unondizwa? Asi ndine ngazi yakapinda mumuzi mangu. Mazvizwa? Ndadakarira kubhuya ndini. Ndadazve kurega ndini. Tingati zvatidetsera here? Tingati zvatidetsera here? Takutsvakire chinyi kuti tikuzwe kuti unodei chii? Mwatobata ini, mwatopedza zveshe. Baba vepano ngavagarire apa haya aya profita wedu ogara apa. Ehe. Ah, mungagare uko kwero. Mungagare uko. Sekuru anofanira kuuya panapa kana kudhuze futi. Oh, kuiko kudo. Ehe, kugare kudhuze, ngagare kudhuze. Saka iwo ndima wambogara pane kuda mbiri. Tiri tisati taenderetu handichazoti chirongwa chiya chichaita here kuti inga kwakazoziyana bikai doro tinozoshanda ndauya saka handichazivi kuti wamuswa manje doro chaita here manje kuti raisoda rakashandwa zuro mubvunzo watanawo. Izvo handifungi kuti zvine basa maningi ezvirango doro riripo. Oho, ndichadaita kuti tione kureketa kwacho. Papedzere kuna changamire kuti mushumo wababa edu uwo wakatopedzerwa hawo urongwa hwawo ndo wakazotoswera vanhu eitodiniwo zvokupire muridzi wopano kuti pane zviri kudii pane vaenzi vari kuuye pano. Zvakanaka, tichabhuirana hedu. Ndingati pamusoro baba, ndinofunga nyaya munoiziva, patakatangira nepatiri kuenda munopaziva, handiti? Achazviziva. Saka toite chikumbirawo kuti muchigadzirisa patakasiyirana tiende mberi panyaya dzemhiri dzekugadzirisana dzekushanda kwavo vanhu ava. Dzemari. Ehe. Saka mutangopuwe mari mutange mashanda here? Mubvunzo. Kazhinji ndo zvinoita. Mutemo udaro. Asi kuti mwadaro toti ndiwo munochicha henyu. Hatozvizivi, toziva kuti munhu unoshanda wotozwi mugove wangu wakati. Kuti mari yacho totoiziva yokuti imari yakati. Munoiziva. Tinozviziva. Saka ndozvataida kuziva kuti munhu ungatangopuwe mari asati ashanda. Munoenda pamushando, munoenda kohora musati mashanda. Inini hangu ndingati handina kuuya kudo kuzwa zvepamba penyu. Inini ndakamirira sahedhi. Ndiye ndabvunza. Kuti mwati hai tinoda kutanga kupuwe mari. Taure taure mumonyarara. Zvinhu izvi zviri pai zviri muanda mumaoko aheadman, handiti? Saka iye ndati tiri kudare kwedu tinoti tanga wadini wabisa tozoona kukutonga munhu. Kuti akumhatso mazvasiyana kudaro. Zvakanaka vasekuru, mashoko enyu akanaka chose. Asi ndinoona sekuti atiri kutanga kuonana, ndizvo? Asi dai tachitanga kutoonana takadi tine mashoko ekuti hatingakupai here sei uye tinenge tine direction ine kwatoda kuenda. Dai makarega kutanga mabika izvi pasati patanga. Asi makatanga matobika kuva mukutoenda mberi nezvatiri kuda kuita, kureva kuti zvatiri kuita tiri pamwe. Saka mukati vaya vakati vanodawo zvepamwe, izvo zvakanzi zvekwene zvodiwa makatopedza. Takapedzera. Tinoita azobuda ngezvo tadaibvunza takuti mirai muone mirai muone mati takatoudza vekwana. Takaudza. Vekwangu vanozwa nezvekwavo. Manzwa shona yangu, chiri pendiri chinofanira kufarawo chisati chaita zvamunongoda, kwete ngokuti chiri pouri ngachifadze isusu. Kana tafara isusu tichazochibhadhara. Handi maona zvandiri kutaura? One transport, tatouya pano hatina tombopuwa transport, handiti? Asi tatouya. Vaibvopuwa tisu. Handi muri wedare here? Hamusiri wedare here? Ndinobva kudare here? Ameno. Handi pano ka mupurisa, ndoda kuti matsanangurire vana kuhwisisa baba. Musafunga kuti tanga kupinda mudare nyamashi. Zvisingaiti. Aiwa tinodusa tatozwa zveshe ngatiakati ngatosiyana nazvo. Chimbomirai. Aa handidi zvinoenda kuretu. Ngatiite kuti ngatitsvake mari iende tione kushanda mushando toga tahambe. Mesandivhara nekuti ndinoda kushanda ndini. Sandivhara. Eh, basa rakaita seriri harisi riya rekuti inini handisi type iya yekuti ndinokumbira basa rekushanda pamusha pomunhu kana kunyengerera vanhu kuvabatsira. Mazwa baba? Ndizvo. Yeah. Matoona kuti hazvikodzeri kuti kubatsire. Kuti Ah, tati yatiridusa. Matongoona kuti hazvikodzeri. Zvatiri kuda izvi hazviwirirani nemi. Totenda. Hapana problem. Asi handikumanikidzei kuti tipe mari tisati tashanda. Asi ndiri kuti matauriro enyu ane kakungotongera uya webasa rake kuti hainini pamusha pangu. No, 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 no. No. Kodzero dzekungoti huyai kumba kwangu idzodzo ndodzati tichitipai zvatoda kushanda. Tamatipa kodzero dzokungotitendera kuti huyai handizvo ndodzo munotipira. Gari basa ngariende mberi. Hakutaurirana baba, hatitukani. Kutaurirana kuti tinatso kunzwisisana. Ngoti neniwo ndiri wedare. Mazwa. Mari atizomunopuwa. Urongwa ndehunziya hweshe. Mari Baba, baba. Yapera, yapera. Tinoita inini andikuvhiringwa kuti. Andinoti mutovhiringidze zvodo kurongwe. Tinoita. Tinotanda kutoronga nechipa. Yes. Muende ku. Ah. Kuti bazhe, atizota kutora. Hungwe. Ndishande zviro. Hungwe. Mwakatora kuti auye ashande. Eh. Nyararai. Ndakanyarara. Nonse zvaireketwa. Kana tosokudzidza machanels. Zvinodai, zvinodai, zvinodai. Mitemo inosiyana baba. Une mitemo handiti ka? Asi vanhu vamwe vese ini ndindoshanda. Mitemo imi muri wedare asi unoshanda ndimi. Imi chamunoziva kuti ndezvedare. Ndezvedare. Asi ini ndindodi Ndishanda. Saka munoti ini ndisati ndakufara here kana ma Ndopandati inouya. Tadaro. Ndati inouya. Ndeyakanoda. Ndati inouya kuti ndinoiziva. Mukaona ndotsamwa mune manyatsoita hakana vanhu tashanda nevakawanda mataipi akawandisa azwa tine basa redu ratinoita rose takafamba dziri mupodzi akawandisa kutondishaiwa zuro kune kwandaitori iholiday inei vakatowandisa vanoda kubatsirwa handiti ndizvo ehe asi kana tichivabatsira ndotoona kuti a izvo ndoda kusangana nazvo zvatora zvinowani kana alright a enda ini ndobva ndasenza manje kuti kwava munhu achidai munhu achidai unodai unodai ishona hangu ndatotaura kuti ndiri mukaranga ndakakutaurirai eh handisina ndau zvachose amen saka ichitora titi ishona yataurwa yandataura yetransport Zona pekunyorera. Apa ini hapana hapa ndabhuya imi muri kuti hai imi musasekuru muri kuti hai Eh, uyu nyaya yendomuteerera ngeyekuti hai ini ndenge kuyokorwise wandisikazoedzerana naye uyu unozoende kotsvake maprofita ondidzinge mumuzi andidzinge saka ndokuchizoita kuti imwe mishonga dzekuteerawo kungasiwo kwaanobarwa here mishonga dziri dzona mitombo hadzingahambi wazwa here chinohamba ndini wazwa here ndini ndinotwarana ngemunikazi wangu wazvizwa ndini ndinotwarana ngemunikazi wangu ndopinda kweshe kana wangondinduka uchindida kutoti undizive kuti ndizvo zvandinoita ndinoduka ndongoningisa umwe wandoningisa mangwani unondiswa. Wengazi yako. Imwe nanga nanga ngei neungazi ngokuti ungazi wakatora mushonga uriyo. Endai kune ngazi wakatora mushonga. Pandagara pausingadakari wotongondigwira kuti ona wagara ndakariri. Ini ndotoketa umweni handibo handibobhuyi. Ndinongoketa. Hino kana muchibhuya sezvona zvinobhuya. Iwewe iyona ingazi yako here? Inochizwa chondoreketa zvinezvi mweshe. Eliya uyu aramba kubuda. Chizwa chondoreketa Asina zvinezvi. kunyatsokupuwa, asina kunyatsobata. Chizwa chondoreketa. Ehe, pane paapuwa mazita anonyatsobata kuti Ehe. Chizwa chondobhuya. Yabo zvorungoti Peter, Eliya, Eliya uyu haasi kubuda kutaura kuti paapuwa mazita apunge. Apunge. Chizwa chandobhuya. Ehe. Izwa chandiri kubhuya. Tinondizwa zvandobhuya. Wakona. Chandoda kubhuira iwo. Ndechekuda. Iwe kana wanditi ndisiyane nehama dzako. Wazvizwa? Iwe siya kunasira muzuzu wako. Uchitsvaga hama dzakona dzimene mene. Wazvizwa? Ndonasira izvo. Kana ndoyondana ndidzo. Ndonirondana ndidzo. Dzitoripo asi hadzizvizi. Ah, izwa randakubhuyira. Izwa randakubhuyira. Ndiri kuti iwowo usingadi ndaa. Wazwa here? Usingadi chini? Ndaa. Ndaatoidi. Wosiyana nezvona. Zvokungonasira zvimwe zviro. Vachiprofitwa ndozviri kuzi musaenda kuchechi ngokuti ukatoenda kuchechi ka unotoona matirwa kuti upenyu hwako huite zvakanaka Wondinesa. ndozviri kutaurwa Ukaende kwana mati nasirwe uri kubanze. Wazwa chandiri kubhuya zvino. Uri kubvunza kuti nendai. Ah, ndaa yako haizi kukura peyani. Wazvizwa here? Apa pasina ndaa vaizogara mukati. Asazogara mukati. Ndozvandinokumbirisa. Saka paya pandakumbira sekuru kuti Bless yenyu ndoinokuita kuti muyambuke. Bless Izwa. yenyu ndoinoita kuti muyambuke. Ya, zvamuri Masowe chaiwo mukaenda mumasowe. Izwa chandobhuya. asi pasingazwisisiki ka panofanirwa kujeka hatibhilivhi zvinhu zvisina kujeka handiti Izwa chandobhuya. Fana kubvunza. Eh, ndizvo Zvinezvi. Chandabhuya wachizwa. Muprofita asingarasiki. Ndikaenda kuno Ndakubhuyire chandakubhuyira. Ziva chii kuti kana iwewe usingadi kuneswa uchizivo une zviro zvandiri kunesa inini kana kuti ndakatwara zvandakatwara wazvizwa aa usangonesana ndini inini ndotoziva kuti waunenge hauna mutombo wakabata pamusipa Alright. Amen. Saka hino ndiri kumbodini ndiri kuzwinyi ndozvandakumbira. Ndochita nokuti veshe vanorwara vapore. Eh. Kana wabhuya chokutiwo uri kuti inini handine ndaa hati wazvizwa mitombo yakona chandinodakarira ndechekuti iwe bvume unobvuma kuti aa ndakashaisha chokuti ndakakoshe ndakaise makumwa pamuzi ndondaa yoga wochibvumira kuti aa zvona zvandichapindi Ndazwa kuti mwati usaende kuchinamati handiti. Hapana unoenda. Usatore mvura yekuipushira mumuzi. Ngokuti munangodzinga baba yani. Munope mwana Vatete. mukomana wokusha. Vatete. Unozwa ndobhuya iwe une ndaa hati wazvizwa ndaa yako ndeyekuzokonana ndini Ehe. iwo wazvizwa Kukonana ndimwe. Badzi yekuti muchizoita ungatei muri munhu muzana wapamuzipo Kushe mvura. ini ndofana kunesa anofaa kunesa asi iwe uripo wakagara Vatete. unoneseka chakona handikubati chinongoita kuti ndiite ushungu ushungu ndizoyonda ngazi isiyo wazvizwa ndine ndoningisa iwo wokuti ah yenawo ndotoite watoshata pendiri yenawo saka zvinezva wazvizwa zvandabhuya. Vatete, nhau iripo, vatete, nhau iripo ngekuti ndanga ndati nhau iripo vatete ndeyekuti kunyange pakarwara mwana wepo akarwara imimi musafambira mwana wepo akarwara munodaidzira vana baba vemukati memusha imomo kuti mwana wadini warwara o kana paishano oshanda wemene mukati memuzi oshanda emene mukati memuzi wawo kwete kuti imimi mwana akarwara ndimi mutora maprofita mwaisa mukati memuzi handii mazviona chinonga chakuti ngati imimi because icho chedirwadza iwone verudzi rwawo saka chinonga chedu kuti imimi imi mukarwara nyama yenyu endai moshanda kubanze kuchechi handii mazviona asi musazotora mvura idzi kuenda dzichii mumuzi zviri kubhiwa Kana muchida kuziva handiti kuti ndini vati mazwa kuti ndini kuti ndabhuya kuti ndaduka ochizoona chokuti Hare muri kuti gonda rinofanira kubve pari rako iwo gonda rinobvana kufanira kubvira pari ndati ndaduka ndikati ndaduka kana kuzwa mazvizwa unoyaiya chandareketa ndati ndaduka ndini ndinokona kufemba zveshe kutwarana ndizvona wazvizwa ndaduka ndaduka asi chondobhuya ndechinechi ndatanga ndakubhuire zvekuti usazonesa wazwa zvandabhuya ndo mutombo wakona wandakubhuira wekunasira iwo ndatokunasira zvino ukangosobata pona watopedza iwe hauchaneswi hauchisine ndaa iwo chero mundu akahamba kuri haabatiwe ndaa wazwa ngekuti hauna boko Tode mvangazi. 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 Hauna kuna kutara. Madama mvangazi. Saka ndonasira se. Mvangazi unauziva here? Mambo tinokugirika kudhuze kwamachwara kuya ndingautema baba uri paana padhuze apa ndambozwa kuti munoda mapati acho mapande omene mene kutava mapande omene mene ndonasira pangazi yakona andi wandibvunza kuti ngei handidi kuti antu ayondwe ingazi isiri yavo utore bemba utore bemba handida kubhuira kuti zvona izvi iwe boko rako ukaona munhu andonasiri pamuti ukati ha ngazi yakona mazvizwa Asa mukombo wo. Tanga kugeza kuhope. Matanga kugeza muhope. Ndoisa umoendoisa hangu shaka. Ah, zvatonaka. Zvapera. Senyika yamukumbo. Haya. Munyika he. Chizwa. Asi usati wapinda ndati wabatira ndariro. Ndandabhuya waripo. Ndatiwo usaparinja. Usainasira chimwe chiro pamusi. Ushire mvura. Usine isiri ngazi. Izvozvo ndazwa kuti handi imvura yandaiuya nayo kutambudzika ngevana vairwara handi ndizveshe zvandachema sekuru zviya zve ah, eh, mukati unozoshume kuna aridzi denda rasvike pendiri ndo zvandachema zviya saka imwe yakandiichimoti ndinode kuti abude arekete ene nguri wakandisiire mhuri ndini saka mwana orwara ndozomboenda kotere akandoti rabada asi iwe une gonda here rekuti kana munomuzana wakona mm. maimbochaisana kudhaya kwese mozokorerana kuchaisana naatamika ndizvona Timboregere Ndati une gonda here? Gonda rekuti Ungaita gonda here? Andi anini gonda randinaro ngerekuti hai andizi kusiyana naye ngoti wakandisiya nemhuri yakwe ndinaye iripo ndiye uri kutoichengeta. Ehe. Kubhuya kuti hauna gonda. Aiwa ndiri kugonda zvekuti ndinayezve munhu muzana pamuzi handizvopi. Eh. Uri kupungeya. Uri kupungeya. Andindingomira. Yema, usapungeya. Ndiri kuti iwo mwamuna wana chingori mwamuna wako, mwamuna wako. Warizwa here? Ndarizwa. Mwamuna wako. Chinoshata ndicho chaunenge uda kunasire pamuzi chete. Unga waizwi zveupone handiti idambudziko rendiranga ndichiita. Ya, ngokuti chetoda kuzwa kuti hausi uroyi uri kushandiswa. Unoroya? Uroya kudizvo? Kuti ava vanenge vachiti hausi mushonga ka unenge uchienda kunotorwa. Kundori mvura dzekugeza uchidai dai Kuti upone zveurwere hwaunenge wasangana nahwo handiti. Ndozvandaichema izvozvo handiti. Eya. Mumbofi makabatwa izvozvo Zvona izvi. hatizosangane here nedambudziko iri zvakare. Handinepoto. Unobikira mwamuna. Eh. Wazvizwa? Kutanga kundobatidze muriwo nako. Kutokanda mumuriwo. Ubike to. Wazvizwa? Ndachizwa. Iyo chiri pa? Chiri pachoto. Chichitotsva. Wazvizwa? Eh, ndachizwa. Hauchigezi, hachichagezwi mutiwe. Wazvizwa? Eh. Mushana wako. Ah, nekutsonga kwakona ndakutokunasirira ndini handi wazvizwa ndakutokunasirira nekuti uri kuchema ngendaa wazvizwa ndaa yako ndochokunasirira ngeyekutoti mungoza wazvizwa hembe yako wazvizwa wozvihlonganisa dangone hembe yedhodha yakona ngemungoza wakona totohlonganisa zvinezvi zvotangira pana kungomera pakona zviri pahembe dzakona Dhodha ritori pano mungoza ngozvata. Hembe dzakona kungomera pahembe. Muri kuyaya here kuti munotozviziva zvekwambo mungoza zvinozo Womerere pona apapo. Rumero Watomera wakambosungwa moto womesa mokuya kuya mazvizwa kwakutomwa semazvo mapedza. Varopora hawo. Apa ambongi. Ah, kutopora hinezvi zvandatokizira hinezvi. Watopora. Mazvizwa? Chaunopora ndini, ndini ndinoduke polisi. Mazvizwa? Uku kwangu wakunasirira. Ini ndikange ndangoti ndakotoke pori, wotoziva kuti tiri teshe. Mazvizwa? Asi ndaduka. Mazvizwa? Eya, musasapetukapi. Ndinobonga sekuru. Iye ndaikona komuri. Manyasha haubvunze here according nemaoko nemakumbo nekumusana uko Iwo. Unozvizwa? Ndiri kuzvizwa. Handi ndotobhuya zvinezvi. Uyai. Ndotobhuya zvinezvi. Toisa zvinezvi. Tore tore. Hazvine hazvizi mumwe munhu uno unokanda kana hakata pashi kana kutenderedza pasoro wazwa. Hai. Kungoguma pamuzipo. Panoguti ana akona aguma pamuzi ese aungana. Wazvizwa? Eh. Aungana kwakona utore hari yako iwo. Wazvizwa? Watononoswa mukosa. Wogara kuzeri kona kwemukova konako. Wazvizwa? Wogara konako nehari yako ino. Ine mungoza. Ine mungoza wakati. Ine porridge. Kwatiri mungoza. Ine mungoza. Umwe naumwe achinambura achiri haachakoni kuhlongana nechaasina kudi kutora. Azvizwa? Hauna kudzungudza soro, hauzi kukanda chini. Unozwa here ambi apa uri kuzvibota ka. Wotosvika pamuzi uchinamburiswa bota zvinenge zvazvikuti. Ah, kana wa watoyeisa azvinoendana ndatopedza kana zvinoenda murekera Kunambura kwaanogeza mvura imwabva naye Harare baba. Pane mutombera. Kuti mwana zvakafanana. Eh, ndabva nemvura ndabva naye namugezai. Woramba hako waramba. Sundo Ndaenda nazvo. Kungorapira kuti zvimweni zvakona zvirekere kumbozozi zvaende kuri zvaende kuri. Wazvizwa? Chivanhu chinonetsa chinoda kuchitevedzera. Zviro chitevedzera. Ona iwe unondoupisha. Kungoupisha wazvizwa? Pamuzi watongosve pamuriro wotopisha. Wazvizwa? Mumhatso here kana Ah, pabanze? kubanze. Kubanze. Eh, wotopisha ungoita seunobike zvatopera. Wazvizwa? Asi zvokuwanda usareketa. Kungoisa wotonyarara. Hayi ndokuti mungazoreketera kuti hino ndachidai ndodai Kureketera hakuiti ngekuti unoreketera icho unonga usikazivi. Tozotozvizwa toenda kusukurudza. Wazvizwa? Tazvizwa. Izandaisa hapana chabonga hamubongi nenyara dzomene mene hamubongi. Aiwa. Tobonga dai dai mwazvisapedza. Ndokuti kuti anhu anobonga. Muchareketa. Ah, kwanzi tozo. Handiti chada kuona. Bvunzai baba. Mabvunzei. Bvunzai babo. Chakati changu chakadai chakadai. Taida kubvunza kuti hai sekuru muoko idzi dzinorwadza tsinga idzi hadzibati chiro kumushana ini kwakashata ini makumbo anorwadza zveshe zvapera here Oho. Havakubhuye zvona zvinonesa nyama dzakona. Eh. Ndizvonazvo. Mm. Oho. Oti boko mushana makumbo akona. Mm. Wazwa? Eh. Andozvobhuya. Eh. Ah, kunasira ozi kunasira kunyanga kwasiyana nepamwe dangani hauzozvidakariri ndazozwa umweni wakona oti ah hazvizohambi. Aiwa izvozvo tazvizwa. Tazvizwa sekuru. Wazwa chii? Kuti mushandire zvaunogona kusiyana. Ndizvo. Eya, hino zvonazvo maboko akona ndozvaunobhuya zvona zvokuti e mushana wangu waamba ngekunesa wazvizwa eh senyanga inobhuya mabhuire akona asi inezvi zvandaduka handi wazvizwa eh ndopaunochizotsvaga ano anokona zviyani zvokunasira nasira kudai wazvizwa Eh. zvokunasira nasira kudai achapona kudai Alright. eya wochinasira izvo Imwe sekuru hamungazvikoni here kwakukumbira. kudetsera Eya. Apesera kwei. Ura. Dzikirai. Mukati. Rekera. Wonasirwa he, wazvizwa? Kaone muntu wokunasira zviyani. Usade mitombo imweni inoitwa zvokunzwa zviyani. Yoitwa zvokudai. Wazvizwa? Eh. Hino pona potoda anozodusa zviriye. Une ane ane, ane madziso. e. Pona apa anoda kukombidza umweni anozokona kuzoti ndokuti izai zvinochiza zvonesa. Murume wacho ngaaende zvekuona murume wacho. Murume wacho ngaende koona. Madzimai ndio munoenda pamwe ndokoona kuziva kuti dzakadii nyora dzacho dzinonzwa. Kukhombidzwa apa. Kwete pona apa. Apa. Paona kuti pona apa antu aicheka. Eh. Madziso akona aone. Wakuonera. Eh, ndotoiona. Wakuona. Eh. Kwete inoi. Eh, irape. Apa pa. Eh, ndaiona. Zvinoedza zvinoita kuti Haitooneki wongoronga kuprofita. Inondooneka ngeweshe. usachema. Unoita wakuonera. Irape. Kana uchiona. Wotiza. Aiwa ndada unasa kugara isai toda kuti zvibve zvino ndourwere wakona. Ina ana mai woye mwatodzidzawo chidzidzo musazorashire mvura mumizi dzaanhu. Ngatimbozwa mweya umwe wabuda.